Enda kuchaya phela umama wakhe. Lo aunt wakho. Ngikhola. Awona umfaka izinto bona. Aphambanisi. Kanti ambulance impi. Ngabe umama wakhe ngathi bona mama kuze. La lifuzele phela imfaka izinto. Umama wakho akafuza abuye futhi la. Umama wakho uyakhuluma la into. Mwana wakho anotawuliza umkamfaza ka. Pamsuro ivi. Aiwa mwana uyu kuita kuhasha kwake iko ari kuita. Pakutanga ini ndisipo. Pakauya dzimwe n'anga dziya dzachigara ukona kaura naye. Mwana uyu akanzi tarira ng'ombe mudanga unovarongedzera ng'ombe amene zvaayo. N'anga zipi. Isu atira mbogara dzogara kwana wanguru. Aiwa. Atambodzira n'anga. Aiwa ndoto ine umbonzo kuti ng'ombe ipapo mwana uyu akashungurudzwa. Aiwa. N'anga ng'ombe katengesiwa. Zisisa shamani. Imimi ndima ka approach adare rinoini. Mazere. Iwa. Vanasika mtanda wanzere. Vanasika mtanda n'anga. Mauichandazi. Izati tsvage n'anga anasika mtanda. Pasina problem. Paya patakaleza taso. Wewe usabhuta chaiye bishop. Oyo Manamiki. Akanga ari nyoka yairara nevanasikana. Wanza. Vanhu vava vakati approacha vada kutomutema. Tikati waisati kwanise n'anga dzese dziri munomu. Hatizivi imbi asati aona zisa basa. But vanhu vatiri kufungira kuti vanogona kukubatsira ndiye Tasu uyu. Akomana vakabhadhara mari yavo vakadeedza Tasu. Tasu akauya for sure nyoka yakabakwa. Tikatoiona nyoka iyi. So murabaraba asanaona pimpi inenge 8-9 meters. Akura. Yakaradza tikachembera. Ndiani yakupi ile kuza sako kasi ya mama lwana. Ubona upanje apa. Andinoona. Saka isu tikati zvatongoda basa renyu ritirei pano so that mangwana tiwitness pasaita chiproblem kuzotsvaka ava ndimakanetsa kuti tsvagirei tikatora vanhu vakauya mukaita haisi mhosva isu toziva kuti iwo usahausi kushora isu iwo rushora yako iyi but isu tiri kuudhania ivo chiuya imese vemhuri totaura uyu musikana wokutuka chambomurova neshambu chake it's never good because iwewe banda iwewe you can't separate yourself from your family. Let me tell you a certain secret. You can't. Nyango ukaroora sei nyango mukadzi wako akaita mutsuku kupfuura vamwe vakadzi vasiblings ako you never agoni nyango vafa mukadzi wako agoni kukupeta iwewe agoni kutara gorako saka unofanira kuzviziva izvozvo hatijaidzi zvakadaro imimi kana muchirovana mukoma wako munorovana but mosiyira pokama ndozvoita vanhu vakangwana zvezokuti apa nepapa nepapa no uyu munomushungurudza yanzwa dzenyu ani mukuru kwamurere saka akuzi arowe nemwana wako shura chairo arowe baba akazvijaidza anenge sazita wenyu ndozvawaita here zvozvo mwana anopenga iyi azana basa zvosazita ikona kwazira kuti kusazita uya kuzodhari mubhaleni samanisa angekarisa mutumela vafana but imimi nakuti venyu taurira nai zvakanaka hayo tisibuya lapa hatina kuwa hedu claim yamai guru wako shaiva musi wacho yose zvawakatukwa handi wapanzvisa iwo uche mapepa ako ekucivil court waignore wozi ndikaendako ini ndozvikanzirisa kanzirani ichandodani ndechekuti kanzirisa iwe wati bhuku rako remombe wasikuona zvakafamba sei bhuku remombe revava rakazofamba sei naisapo basa rako shamari wautonga nyaya gerawe zvatata kushedzera zvigara pasi wautonga nyaya watone dare banda iwo zvandataura muzukuru ufana kuvatana nehama dzako ndochinhu chakakosha iro zvinhu zviisisa kuti uri kurwa zvikwaniswa padhati pressures ari kupa idheti
touya yango even pakati pe iwe pauri free nopa precious date vanhu vese usvedzo togara torovana zvakanaka torovana tokorekta hauikwanisi wegai hauikwanisi nyange ukangwara kusivhukotu nepamwe ine technicality inokurova diki yekuti kana newambozvutwa nyange ukadii hazvinokuudza komute mutokuziva munhu akakuadvisa izvozvo akakurasisa handava kunhingarikira ndakazvionera ndika kuti zvandiri kuita ini ndakuuraya mhuri yangu takuudza ndofunga ndapedza newe saka muchaudzwa kuti zvifamba sei. Alright, next. Vaina mbudzi nyana. Pane mbudzi dzakaripwa naMofati. Dzaripwa naMofati muri dzanga sipo. Saka paakazouya Mofati ndiani? Ndiya. Ndo vari pambudzi vakurapa kuti Faith ngaari pembudzi dzacho nekuti ndiye akadirector. Ivo vakari nopangani. Achi mbudzi. Paidiwa $100 yandakabhadhara nemombe 4 zvoiwanga Nyaya yembudzi yatisvitsa pano. zvose handizvo zviri kubva kwandiri. Mbudzi ingani? Mbudzi makanzibvisa mbudzi 2 mukadzibvisa dzikauya. Then pakuzokolekta mbudzi kumba kwavo vakandirambira vakati handina chandichabvisa zvese zvakaripwa kwamambo handina chandichabvisa kana kuri kudzinga dzingai. Ndakatozoita zvokusumuka vachitaura ndikangofura. Mbudzi dzacho dzadziridzani. Akabvisa mbudzi ndiwe. Vose kula vana ngabe ngapimbuzi vahle bezithengise bazithengisa baphuma so imbuzi na bahamba bengasithathanga bathi basebehambela nemali imali isikambile lo kasaphumisa manje imbuzi zena uziye kulwana umuntu wakho imali bese umuntu wakho la mama njani umuntu village bamhlanga because ujoye phela ngoromani ukuthi indaba nani kumuthatha phansi upanda wakho khona iwe kozomira bhanda vanhu vese voungana yongonzi yotaura inopera ino musatombokadzika kana isasatambotadza kutonga asati izvo hai zvavana bhanda izvo semunyasara ndizvo baba vavo vanga vari vheri kuti munhu namai vavo ivo kana vakadaita mabharabhara dzinogadzirisana izvozvo togadzirisana zvakanakisa chaizikana nemi ndopamuchaona kuti makande wasi mwari apo ndopatouda ka fanika patambotaurwa isuso ndopatouda izvo ina handina kudya chinhu chokwabhanda ino kana vatete vanga wana kana amai anga wana bhanda akazadza vana kuzadza so dura revana dura zvamunoziva ino kana mwana wangu dai akasimba wane muviri dai akasimba seni mai wake but nenhau rekushungurudza yakagara zvematare manyasarani newo ndo wakazviparira but apana zvokuzviita waiti vanhu handinoni iwozona kugara kubhinga bhinga shoti ndikutengesa ndovenzewo sekuri $3 chete ndakasekaseka aka iwewe muzukuru mirireso mbosendekanauro zakumirireso tine nzira yakangwara isusu yakangwara tiripo handiripo handi kuti family isangane kuti tionesane tipedze pasina hamoni isatori masaidi zvaunoziva don't take sides tonepo nepo tapedza next bizana wai alright banda imi watete ngoromani enemo makatukwa but mamuenderani here nevana vasikana aiwa taura kuno muzukuru wemaswati asiwo wakonwa here kuti vana uvadedze sevasikana mugari vasa Zotori shumba mufamily. Vangani? Iwani. Shumba yacho iwani. Vamwe right. Avamwe vapo. Iye iwani. Anantuka. Zvinisa tinasi. Ane simba ripi? Ane murume?
Ana. Izera lipi? Ine 27 years. Yazipakasha. Mkolobani. Indaba le ekabhanda lesifuna ukuthi ubhanda bekhona. Ubhanda labantu abakhe bangabafana bonke labantu abakhe. Lo labantu abakhe. Abafowabo bonke labantu ababo. Labantu abakhe balo. Labantu abangamnyakaza. Labo mama. Into region. So that we can peacefully handle this. Yeah, Because as it is, you zakho zokuklema final demand yatawa ukuthi wayisa sendeka you lokuzwa kangwara, you are just like your brother. Nosakutshona kamboyina kuphinga. Wona munhu anosiya maini ashinoya nento yenzo ukuthi lo yenzo ndo kutotaya kwakanhangela kwakapfurikisa because ndo yenzo inoita $3 iwe uri kusiya gram uri kuita 120 ndora uri kusiya uchena ndo yenzo. No, murume uyu inini pandakasvika kumba wakangasi but behavior yemwana wake yaakaita pamberi pangu pana mai vake handina kuifunga but ndaifunga kuti asi bhanda ndakamuudza pafoni mukoma wako uyapamba doro uyapamba mabrothers mugadzise nyaya yekumba nekuti mwana uyapamba papi Baba.